Mark chapter 4 from verse 35. Mark 4 from verse 35, and I'll read. That day when evening came, he said to his disciples, "Let us go over to the other side." Leaving the crowd behind, they took him along, just as he was in the boat. There were also other boats with him. A squall came up, and the waves broke over the boat, so that it was nearly swamped. Jesus was in the stern, sleeping on a cushion. The disciples woke him and said to him, "Teacher, don't you care if we drown?" He got up, rebuked the wind, and said to the waves, "Quiet, be still." Then the wind died, and it was completely calm. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Rumbidzai mhaka ya welcome. God bless you. Majori Muchena, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mark chapter 4 from 35 to 39. Mark chapter 4 from verse 35 to 39. My brother Gary, how are you doing? God bless you. Thank you so much for tuning in. Now, we are nasi. Maybe I'll title this message, Knowing the Real Enemy. Knowing the Real Enemy. Kuziva mhandu yako chaiyo, knowing the real enemy. Nakuti munguva zhinji, I love when Paul put it this way, kuti we don't wrestle against flesh and blood. Inawe kuti urikudzidzisa vanhu kuti although we wrestle, but we must know kuti tiri kurwa nei. We must know the real enemy. Nekuda kwekuti dzimwe nguva we waste our time, resources and many things trying to fight the wrong person, trying to fight a wrong system. Pane nguva yekuti the devil wakaipa paanorwisa upenyu hwemunhu, anorwisa in stages or in different dimensions. Maybe subject ingazoterebei, but regadite stick to this sermon yandinayo nekuda kwekuti Jesu dutu remhepo rasimuka against the boat raanga ari nevadzidzi vake. Bible rinoti he got up, he rebuked the wind, ndokubva arayira mhepo, ndokubva ati kumvura kana kuti kumawaves, "Quiet, be still." Ndokubva adzikamisa mvura, arayira mhepo, he rebuked the wind and said to the sea, "Be calm," or "Be still." Then the wind died. Chakafa pano, chakarayirwa chichidisappear, chiregere kuaffect boat is the wind. Let me quickly say this. Kana munhu aine boat, unofanirwa kurespecta mvura. Kana munhu aine boat, unofanirwa kuziva kuti boat nemvura zvine ukama. But paukama hwezvinhu zviviri izvi, mhepo kana yauya, haingouya bedzi iri mhepo, but mhepo inopusha mawaves masaisai. So at the end of the day, you'll be fighting mvura iri kuita spill into the boat, muri kufighta masaisai. But the real fight inofanirwa kuva channeled against a wind that is moving the waves. So wakaipa kazhinji mukuita kwake, une vanhu vaanotuma anova mawaves, une masystems aanopusha against us. At the end of the day, munhu akashayiwa meso emweya, unogona kuuya aine a prayer request kuti ndinamatireiwo, ndine mweya wokuvengwa, vanhu vanondivenga kubasa, ndinamatireiwo, ndine mweya wokutarisirwa pasi, wokudzikisirwa, ndine mweya wokusagamuchirwa, spirit rejection.
inauya kuti meso ake anenge agumira pakuona wave raita spill into the boat. But the power that is driving the wave, or the power behind the wave rapinda zvakonzera kuti mvura ipinde mubhoti, nokuti nzwai kana pane mhepo, dutu remhepo, wave rikakura, zviri pachena kuti mvura inogona kutanga yakupinda mubhoti, zvinozokonzera bhoti kunyura. Bhoti riri designed kuti rifambe pamusoro pemvura. Mvura haisi designed kuti ichipinda mubhoti, but bhoti riri designed kupinda musi, but roenda pamusoro pemvura. So the devil akaunza attack, anoda kuti uswere wakunetsana nezvisizvo, uswere wakubatana nenhau dzisiridzo. At the end of the day, uchisiya the real enemy or the real challenge. Muupenyu mukurarama kwedu on medical side, kune mapirits anonzi pain killer, anouraya marwadzo. Pain killer ukaritarisa, kana kuti vanozvinzwisisa, pane advice pamusoro pain killer kuti don't take this thing for more than 10 days without consulting a doctor. In other words, information yekuti chawashandisa pano now chiri kudhila nepain yauinayo, but hachisi kudhila the root cause or the disease. Chiri kungobata nervous system yako, so that kuti tsinga dzinogona kuva paralyzed, kuti hadzichafambisa information yemarwadzo, but the damage or the challenge inogona kunge ichiramba iripo uye dzimwe nguva ichitokura, but iwe usisina marwadzo. Inauye kuti pain killer waritora, kwete kupedza dambudziko, but kupedza pain iwe uri mudambudziko. Mai Chigwidi, may the good Lord bless you all the way from Thailand. Mariwaki Nyasha, thank you so much for tuning in. So pain killer ausimushonga, asi ma pain killer ma periods anototekeswa to help people in a situation yekuti are in so much pain. Asi ari kungozviita as a temporal measure, zvichida kuti agone kuvata, agonewo kurara, zvichida pane zvaari kuda kuita, agone kukontinya nekuita basa raari kuita. So pain killer haisi medication inodhila disease. Pain killer inongodhila nervous system, netsinga dzako, kuti uregere kuva pain, yet the problem inoramba iripo. So happy to see Miss Holloway Lee Chiome. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. I'm so happy to see you online. Thank you so much for tuning in. So pain killer, I deal in sickness. Pain killer, you know, go deal in mono wacho are sick, but I get konzwa pain. So normally they advise kuti autore ma pain killer for more than 10 days without consulting a doctor. Why? Because the doctor must diagnose. Anofana wakuchaka uye nekuziva kuti urwara nei kuti akupe the proper or the right medication. Vanotaura medically vanoti kana munhu achirwara kune zvimwe zvirwere zvinosimuka ari ma symptoms, signs and symptoms of the disease. So ma signs nema symptoms anogona kutovawo kurwara, yet handicho chirwere chauinacho. For example, mazuva ndakarwara ndine TB, kukosora yaitova a sign yekuti munhu une TB. TB iri a damage iri kuitika within you, mukati mako, but paunokosora iwe unogona kusumuka uchienda kuchipatara nokuti uchinoripota kuti ndiri kukosora handisi kurara usiku. Vakakuita matest eTB vobva vadzokudza kuti ayo une chirwere chakati. Kukosora kwawaita zvaiita kuti vanhu vakupe mushonga wechikosoro, yet uri kukosora iri a symptom yekuti there is a challenge within you inoda kugadziriswa. So sometimes vazhinji vedu we are trying to fight my symptoms, we are not dealing with the real disease. I mean spiritually. Muupenyu hwemunhu zvinhu zviri tangible zvinobatika nezvinooneka zvine mudzi muremu yezvisingaoneke. The sin iri hidden kana kuti iri rooted
the realm iri unseen. Samuchiona kuti Mwari pavaisika nyika, zviriko izvi zvakabva kwazvanga zvisiri. In other words, ndikuti zviripo zviri tangible zvakabva murealm yezvinhu zvisiri tangible. So warehouse yaMwari yezvinhu haina chinhu, but ine shoko raMwari rine creative ability yekugadzira zvinhu. So Jesu ari mubhoti nevadzidzi vake, there arose a storm. Jesu wamutswa nevadzidzi vake, he rebuked the wind. Wakarayira mhepo. Kureva kuti Jesu uri kunzwisisa kuti chiri kukonzera mawaves aya ari kurova against the boat nemvura yakutopinda zvichida mubhoti inhau yekuti there is a strong wind iri kupusha this wave. So muupenyu kune vanhu vanoshandiswa nemweya yetsvina to hate you. Ivo right deep inside them havana chavangakuvengere. Zvichida vanhu vaunotoitirawo zvakanaka, but in return they don't treat you well. Inhau yekuti vari kushandiswa, there is a push factor behind them. Kune mweya yetsvina, kune zvinosunda. So ukasaziva now, you end up fighting the wrong enemy. Saka Pauro kuna Ephesians paanoti hatirwe nenyama neropa, ari kungozivisa kuti pese paunowana nyama neropa, meaning men or human, vanokuataka nekukurwisa, there is a push factor behind them. Kune chiri kusunda, kune mweya yetsvina, kune demoni riri kupusha kuzvinhu zvisvike ipapo. So when you don't fight spiritually, you end up one my enemies physically, yet you are treated as enemies. They are good people who are being abused by devils, by the demons, to attack you or to be against your life. So it's not a platform yekuti munhu anzwisise kuti life is spiritual. Tine vanhu izvi zvatisiri kutaura nawo nekuda kwokuti vane zvavakaita against us, yet right deep they were used or abused. Inzwaika, Satan, the devil, mademon haana body, spirit beings. So pese panoda kuya attack against your life, demoni rinonopinda mumunhu kuti rigone kuita zvinhu on earth against your life. So vanhu vari kuabuswa nemweya yetsvina to attack other people, at the end of the day vanhu ivava vanovengana nevanhu, yet now iripo ndeyekusaziva kuti chii chiri kumbokonzera the push factor. So Jesu wamuka, he got up, rebuked the wind. Kureva kuti munhu achimuka mangwanani, kune mhepo dzaanofanirwa kurayira, kune mhepo dzeruvengo dzaanofanirwa kudzinga muupenyu hwake, kune mhepo dzekusagamuchirwa dzatinofanirwa kudzinga muupenyu hwedu, kune mhepo dzekusabudirira dzatinofanirwa kudzinga against our lives. Nokuti mhepo idzodzo hadzigone kungouya bedzi semhepo to attack us, but dzinotsvaka vari close. Mukatarisa mugarden reEden, the devil wakapinda munyoka kuti atakure a wrong message to Adam and Eve. Kureva kuti wakaipa anotsvaka chiri close, wakaipa anotsvaka wekushanda naye to attack you, to an extent yekuti nyoka ukaitarisa yaiva muka yaitogarawo mugarden, but the devil ane mission yekuti vanhu vadzingwe mugarden. Unopinda munyoka yakapiwa a welcome, yavane relationship nayo muka dzavari kugara nadzo mugarden. Ndiri kuti kudii mangwanani ano, every day patinomuka mangwanani, kune mhepo dzinofanirwa kurayirwa dziregere kupusha vamwe vanhu muupenyu, nokuti kune vanhu vachauya against us, kune vanhu vachauya. Zvakafanira kuti vanhu vakauya for your good, patone mhepo yakanaka inenge yavasunda, kune nyasha dzaMwari dzinenge dzataura navo. The same thing, kana wakaipa achida kukuataka, unotsvaka zviri close, unotsvaka vanokuziva, unotsvaka vanhu zvichida vanowira navo, vanotaura navo kuti aunze a damage into your life. So Jesu paasimuka mubhoti, he rebuked the wind, but haasi kuzotaura mashoko ekurebuka the sea. Why? Kana uine boat, you need to respect water.
Baba Jonga, how are you doing? God bless you. Thank you so much for tuning in. So challenge yatinayo dzimwe nguva ndeyekuti taane shoko, tanzwa mashoko ekuti taakubatanidzira chakanaka chiripo chinobatanidzirwa nechakaipa chauya, yet chinhu chese chinouya kwauri muupenyu. I'll give you this understanding. Too much of everything is not good. Saka pachidiwa control in every matter. Sugar ikawandisa haisi right. Ukashaiwawo sugar mtii yako haiteste zvakanaka. Ikava lesa, ikava shoma shoma, tii yako haikuti. I'm talking kune vanoshandisa sugar ino. Osama vashandisawo. Bandiri kuedza kuti kudii? Ukaisa salt yakawanda mumuriwo, zvinhu hazvibude zvakanaka. Hazvireve kuti salt yakaipa. Zvinongoreva kuti waisa level inoita kuti salt iipe. Ikava shoma shoma, taste yechikafu chako haikuitire zvakanaka. So kushayikwa nekuwandisa hakusi right. So panodiwa a normal measure, panodiwa control. Nhamo yataita mumazuva atiri kurarama ndeyekuti when a pastor, when a prophet, when a teacher apiwa a message naMwari kutaura kuvanhu, anogona kuwedzera kana kuti anogona kuti izvo hazviite otapudza oregera kutaura. Izvozvo zvinokoza a damage. Izvozvo zvinokonzera dambudziko. Hama dzangu, mazuva atiri kurarama hatisisiri pa stage ye lack of knowledge, taapa stage zvichida ye too much or lesser. Knowledge ya available, but zvichida kune iri kuwedzerwa ya too much to an extent yekuti ukanzwa pachitaurwa nhau yegrace unonzwa zvinenge zvichakusunda kuti all is done, grace dzakabhadhara zvese zvinhu zvakatoitika, we are just waiting to enter heaven. Yet there is work to do. Bible not work out your own salvation with trembling and fear. Zvoreva kuti salvation is a given thing, is the grace of God, but there is work to be done. Okay, let me help you this way. Munhu atadzira Mwari, that's Genesis 3:18. Mwari vanoti kwawakuenda kuchamera minzwa nerukato, thorns and thistles. Zvoreva kuti yanga isiri plani yaMwari kuti munhu adhile neminzwa. Munhu aifanirwa kungodyara nekurarama mumunda, garden richiexpanda. But paatadzira Mwari adzingwa mugarden, Mwari vari kuti kwawakuenda kuchamera minzwa. Saka Jesu paanouya anova the second and the last Adam, vanotora minzwa vogadzira a crown of thorns, heti yeminzwa vomupfekedza. That's a picture yekuti you need a kingdom mindset to deal with the thorns. Unoda pfungwa yeumambo kuti ugone kudhila neminzwa iripo. Vakagadzira heti, a crown of thorns, vakamupfekedza. Adam wekutanga akonzera kubuda kweminzwa muground. The second and the last Adam, anova Jesu, anokonzera kubviswa kweminzwa nekuda kweevhangeri, nekuda kweinformation, nekuda kweknowledge yeumambo yari kuita pass on to the believers. But kubviswa kweminzwa hakureve kuguta kwemunhu. Kunoreva kuti there is work now to be done, usisina a hindrance. So shoko raMwari parinotaura, Jesu paanoti it is finished, kupera kwekubviswa kweminzwa kureva kuti it is finished, so that we can now do work, tiite basa without hindrance. Haisi statement yekuti it is finished for us to relax and say zvakaitwa zvatonaka. It is finished so that we can continue tinofurira mberi kuita zvatinofanirwa kunge tichiita. Bible rinoti grace, nyasha dzakauya naJesu,
law came by Moses, but grace and truth came by Jesus. So chinonzi grace is the person of Jesus and the work that was done at Calvary. Chinonzi truth is the teaching ya Kristo. So munhu akagamuchira Jesu akatenda basa rakaitwa pamuchinjikwa ava munyasha. But Jesu haana kuunza nyasha bedzi. Grace and truth came by Jesus. Nyasha nezvokwadi. Zvokwadi I message. Zvokwadi I teaching. Kureva kuti Jesu wakatitira nyasha akatifira pamuchinjikwa. But asati aenda pa cross. Ani basa raakaita asati aenda pa cross. Most of us we quickly forget kuti haana kuuya kuzoenda pamuchinjikwa bedzi. Pamuchinjikwa was a final thing. But une zvaakaita asati aenda pa cross. Waiporesa. Waidzinga mweya yetsvina. Waiteacher. Preaching and teaching. So my teachings ake ndo the truth. Ndo anoda kuraramiwa. Ndo anoda kunzwika kuti uzive kuti ndingaitei. So grace inenge account ya openwa. Account ukanoiopena kubank. Avagone kuisa interest pa account number. Interest ma calculations anechekuita nemari yawa depositor. Calculate interest pamusoro pe account number. Interest inechekuita net deposit mari yawakaisa mu account kuti vaise interest pamusoro pe mari yako. So namo yataita ndeyekuti grace as an open check, grace as an account number. Takasvikovhurirwa account number tikarelaxa tikati it is done. Yet account number yavhurwa so that you can make deposits kuti ugone kuzova a beneficiary. Munhu anogona kuwana chibetsero kubva pama interest. Ikanzoke kushoko raKristu. So dambudziko muupenyu ukasaziva the root of the challenge, unononoka kuita rise kusimuka nekubudirira. Chikonzero chiri chekuti okay, let me go ndimbotambira ku medical side. Zvinhu zvandinoona nachiremba vachiita. Although doctor ari a man are so qualified kuti arape vanhu, akadzidza kuti arape vanhu, ane a questioning yaanoita kumunhu wese auya kuchipatara, whether rich or poor, old or young, educated or not. Une zvaunobvunzwa. Iye chiremba akafunda ari qualified. Ane ma questions aanobvunza kana wataura kuti uri kurwara. Chinoita kuti akubvunze ari kuda kuziva zvinozikanwa newe zvaasiri kuziva, zvinoita kuti ruzivo rwake rugone kunyanyoshanda zvakanaka pauri. I'll repeat. Zvinopa chiremba kukubvunza iye ariye anoziva kukudarika, ari kuti zvandinoziva zvinongoshanda nicely or correctly kana ndaziva wandizivisa zvaunoziva iwo zvandisina. For example, uri munhu akatravela ukaenda kunzvimbo dzine malaria, let's say kuno kuZimbabwe, ukaenda kuChirundu, ukaenda kuMount Darwin, ma places ane mosquito ane malaria, wadzoka uri kunzwa fever, doctor akakubvunza kuti wakambotravela here, ari kuda kuti agone kukasika kuwana solution nekuda kwekuti kana uine information yekuti hongu ndakafamba ndandiri kuChirundu for a month, he quickly knows kuti ngatikasike kucheka issue yemalaria, kuti kunonoka kudiagonizwa zvichida haisi delay yachiremba but kuleka information kwemunhu arwara kana kuti kusarelease. Samuchiona kuti vana vadiki vanononoka kurapwa dambudziko ravainaro zvikuru sei nekuda kwekuti havataure. Munhu mukuru anobvunzwa, mwana mudiki anongochema. So madoctors pakuda kudiagonize chirwere chine mwana, try and error, anogona kuita kuti vagone kunonoka kubata pane dambudziko ivo vari qualified.
nekuda kwekuti vari kudhila nemunhu asingatauri. Munhu mukuru anotaura. Ari kurwadzwa nemudumbu, anogona kutaura kuti ndakadya zvakati, kana kuti pandakasimuka ndakarohwa nechinhu panapa. But mwana mudiki anongochema. So mukuchema vanongofungidzira kuti maybe akadonha akakuwara inside, maybe akazodai. Maybe anowanda anokonzera a delay pakudiagnoswa kwechirwere chake, nekuda kwekuti haasi kugona kureleasa information inobatirana neknowledge ina chiremba kuti munhu akasike kurapika zvinhu zviendeke. Saka munoona kuti Jesu wese waanoporesa anoti your faith has made you whole. Kutenda kwako kwakuporesa. Faith information inoitwa put into practice. Faith information. Why? Because faith comes by hearing, kunzwa, and hearing by the word of God. Kutenda kunouya nekunzwa. So kunzwa information. Kunzwa kunoita kuti uacquire knowledge by hearing. So Jesu paanoti kumunhu kutenda kwako kwakuporesa, in other words ari kuti healing yako yakonzerwa nesimba raMwari uye neinformation iri mauri yauinayo. Hama dzangu kazhinji tine mabattles atiri kufighta asiri necessary, atakaita channel to the wrong people or to the wrong systems. Pane nguva yekuti munhu anofungidzira kuti ari under a demonic attack, but pasina an attack yemademoni iripo, but iri challenge yemindset knowledge iri maari inomupa kutenda nekubhiliva zvinhu zvisizvo. Hama dzangu, chinhu chinonzi kutenda chine simba. Ukazvitenda kuti hauna kwaunoenda, hauna chaunogona, hauna chaunoita, au need a witchcraft kuti chiite come to pass. That mindset pachayo ndo inotova a benchmark yekuti hakuna kwaunoenda. Why? Because already in you une kutenda ku negative side kuti you cannot do anything. So muchiona kuti there is need for even a preacher to motivate somebody to change their mindset by releasing information knowledge to them. Pane nguva yazvinokosha kuti munhu abatwe pamusoro achinamatirwa. Pane chazvakakoshera chekuti munhu abatwe mukati memusoro achidzidziswa. Haasi ese machallenges ari demonic. Wongu the push factor can be demons, but mademoni ari kusvikira nekubata pa platform yekuti munhu haana self confidence. Let me tell you this. Bhuku raJoshua chapter 1 verse 8. Mwana vaitaura naJoshua vanoti be strong and be courageous. Mazwi iwayo haareve kuti be prayerful. Be strong and be courageous. Maybe I need to read. Tigone kunzwawo panapa. Mwari vachitaura naJoshua vanomudza ushingi. Joshua chapter 1 from verse 9. Have I not commanded you, be strong and courageous? Do not be terrified or discouraged, for the Lord God will be with you wherever you go. Be strong and courageous. I love and respect prayer. I love and respect fasting. But here is another thing. Joshua. Be strong and be courageous. Even ushingi, even mweya wokutsungirira, even ushingi. Kuda kuti mamwe ma qualities anogona kunge achileka pamunhu iye aina Mwari. Mwari varutomudza kuti ndinewe, I'm with you wherever you go. But nyangwe ndinewe
ndakuda kuti mauri muve nezvinhu izvozvi. Be strong and be courageous. Don't just relax kuti Mwari vaneni. Pakudiwa kuti nyangwe vaneni ndakushinga. So there is need for people to be motivated. Ndakambonzwa wamwe achishora mumushumiri tanza he's not deep spiritually. He's more like a motivational speaker. Yes, God can call somebody to speak words like this. Be strong and be courageous. Semoni atopera. Why? Because the man is already spiritual. But animal qualities in the physical are anoda kudzidziswa nekutsanangurirwa. Nambotaura ndikati too much of everything. Kana ushoma stere kwechimwe chinhu muupenyu. Very dangerous. Why? Because sometimes you will be a victim yekuti unosvika vafundisi vachitukana. This one is not spiritual. Ana shoko raMwari, ana vhesi ranovhura. Is like a motivational speaker. There is need to motivate people in certain times, in certain areas. Kune vanhu vanotoleka motivation, vasiri under a spiritual attack, but vane low self-esteem. Mweya wokuzvitarisira pasi. Zvekuti havasi kutarisirwa pasi nevanhu, but ndo a trend, a mindset yavakapiwa. Ndo zvavakararama. Zvekuti munhu yekuti abude muchallenge yaari, haisi issue iri spiritual. He's already a believer. Unototenda muna Kristo. But inyaya ye-mindset, yepfungwa yekurerwa nemakuriro aakaita, kuti hatina chatinogona, hatina kwatinoenda, hatina chatingaite. Kana Mwari vachipa message inoita sekunge message ya motivational speaker, which means somebody can be called by God just to motivate believers. But we are living in dangerous times. Mutime yekuti pastors vane competition. My pastors, they are there kuti mumwanzi, this one is better, is greater than this one. Yet mukuminister basa ra Mwari, we are called differently for different reasons. Somebody can be called to teach people concerning prosperity. Poverty is not the mind of God. But here comes a danger. Paari kuya kuzoteacha prosperity, anogona kuya aine too much message yakarerekera pamari isisina umwari. That's where the danger is. So panodiwa a balance of the message. Panogona kuya munhu achishoropodza kubudirira success and everything else, but the end of the day, when you are poor, you cannot help your brother. When you are poor, there are certain issues in life that usingagone kuachieve nekuita, yet uri spiritual but you are poor. So there is need for balance of message in every area. People of God, hear me very well. Kana Mwari vati kuna Joshua, be strong and be courageous, nokuti ndinewe. Zvoreva kuti munhu anogona kutova aina Mwari, but chiri kuleka mari kuti ave successful hakusi kushayiwa Mwari, haasi strong and courageous. Be strong and be courageous. So pane nguva yekuti challenge ine munhu now haisi yekuti ane spiritual attack. So kusaziva the real problem kunoita kuti, especially kuno kuAfrica, kunoita kuti munhu atore chinhu chese chiri kumunetsa as a spiritual problem. Munhu anosvika kutora every challenge as a spiritual problem. Yet there are issues, although the drive is demonic, but demonic rinogona kuregedza, ro create a system yekuti even munhu asiri under a demonic spell anogona kusava successful nekuda kwekuti akapiwa a thinking or a pattern yekuita zvinhu isingagone kumuburitsa muchallenge. Maya Irwadzi, a good morning to you. God bless you. Thank you so much for tuning in. Baba Mumvuri, how are you doing? Say, how are you keeping? So happy to see you online. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. So, muupenyu zvinodaro kuti tikasaziva dambudziko tatova mudambudziko hombe. Halfway ku healing
yemunhu inotangira pa knowledge ine munhu wacho ari kurwara. Mukoma Sem Nyakunengwa, a good morning to you. So happy to see you. Sister Sylvia Dumbu, God bless you. Thank you so much for tuning in. Nyahandi nayo mangwana na nasi. Daipa itatu yekuti knowing the real enemy. Ama zangu madimoni, there was a time ndaka explain out madimoni mwe China ino operator system yakambenge iriko ye colonization. Kuti Africa pa yaka colonizwa. Waka colonizer wakauya netsika dzavo neunhu hwavo, mapfekero avo, nema interest nezvinhu zvavanodawo muupenyu, ma habits avo, nema hobbies avo. Ekuti even Africa yava independent. Ma states in Africa are independent. Kudzvanyirirwa hakusisipo. But tinosara tine ma systems nekuoperator kwemudzvanyiriri kwataka accepta tikagara nako. Zvekuti now independence inenge yapo haisi independence ye outside, kuva independent from inside. Kuziva kuti this is not zvandinofanirwa kuita, itsika yevamwe, unhu hwevamwe, kuita kwevamwe, kusiri kwangu hakuna kundinakira. So pane time yekuti the colonizer is no longer here, but the colonized are operating as if the colonizer is still around. Why? Because it's the matter of the mind. So colonization payakauya zvakaitika. So madimoni ndo zvaanoita, anozviziva kuti ari nomadic agari panzvimbo 1 anongodzingwa. Saka pese paanosvika create a system, a thinking pattern yekuti at the end munhu anenge asina demoni rekusabudirira, but ane pfungwa dzinomurwisa mukubudirira. Ane zvaakatenda akagamuchira kuti iye hakuna kwaangaenda, hakuna chaangaite. Saka demoni nyangwe rikabva, kana varoyi vakanzi havapo paupenyu hwake, but muroyi akakura ipower yemind. That's why there is need for motivating people. One day I was shocked. A certain preacher was speaking against another preacher. He's a motivational speaker. He's not preaching the word of God. God can inspire you to motivate people. Why? The greatest motivator is God himself. Ukanzwa Mwari vakuudza munhu kuti apa atitora nyaya yemadhimoni mwechina. Be strong and be courageous. Kureva kuti zviise mumind mako kuti Mwari vaneni, I need to be strong. Apa Mwari havana kuti be prayerful, to go for a fasting. Vari kuti Joshua, what you need now is to be strong. What you need now is to be so courageous. There are people who lack motivation. Chavari kuita beds kungoenda maybe kunobatwa musoro. There's nothing wrong with that. But dambudziko ravo riri kuoriginata pakusabatwa mukati memusoro, pakusava nereal knowledge inoita kuti vagone kusimuka. Madhimoni mweya yetsvina painoataka vanhu inosiya a pattern, a thinking system yekuti iyoyo ikasadhiriswa. Pane kuti munhu kuba kwaari kuita nhasi haasi kuba nekuti ane dhimoni rekuba, ari kuba by experience. Unoziva kuti ndikadai zvinobuda. Mind pachayo, pfungwa, chinhu chiri so powerful. Satani haana kuva Satani nokuti kune mweya yetsvina yakapinda maari. Satani wakava Satani nekuda kwe mindset yaakadevelopa kuti atore chigaro chake aise pamusoro pechigaro chaJehovha. So chakaita kuti kuve na devil thinking system, ipfungwa, which means mind iri powerful than demon. Because kana mind iri iyo, mafungiro ariyo akacreata the devil. This is why Satan haana kusikwa naMwari.
Mwari vakasika angel yainzi Lucifer, and iniquity was found in him. Mu thinking system yake, he became rebellious. He became the devil. So that kuva devil chinu chaakaita become. Haana kucreatwa ari devil. Yakacreatwa iri angel inonzi Lucifer. Thinking system mindset ikampusha to become the devil. So chinu chiri more powerful and dangerous arisi demon but mind. So kuti demon rikauya rinotrust mind yawi nayo kuti tiri operate better. Saka muchiona kuti Jesu waenda kuna legion kumakuva, demon rakakumbira kuti musatidzinga mudunhu muno. Do not chase us from this place. Why? Demon rinotoziva kuti ndikabva muarea ino, I cannot operate successfully or better in another area, which means riri kutrust the environment. Environment ishado picture ye mindset. Kune mademon asiri kuzobata kune dzimwe nyika, kune type yevamwe vanhu nekuda kwemabeliefs nemindset dzavainadzo. But mademoni why anotoziva kuti we can operate better maybe in Africa, maybe in this country, maybe with this type of people and their thinking pattern system. Samuchiona dzimwe nguva kumisha kune vanhu vanovengerwa zvinhu zvisina nebasa rese. Zvaunotoshaya kuti shuwa munhu akasvika pakunzi akaroyiwa akavengwa nekuda kwechinhu ichi. Chinhu chokuti iwewe hauna basa nacho, you are thriving to do better and more kudarika chinhu ichocho. But kune vanhu vanonzwa godo nekurwadziwa kana vaona munhu ari chinhu ichocho. Kurati mademoni eruvengwa aya ari kushanda muenvironment yevanhu vane mindset iri shallow kudaro. People of God, hear me very well. Kana Paulo wakataura achiti atirwe nenyama neropa, zvoreva kuti kazhinji tine nguva yekuti we are fighting wrong things. Tiri kurwa nezisirizvo. Pane patiri kurwa nemunhu tichitadza kuziva kuti haisisiri nyaya yemunhu, but it's a system. I always tell people kuti when we talk about corruption, we are not talking about corrupt individuals. Vekuti tikatora nhasi vakasungwa vakaenda kujeri nyika isisina corruption. Corruption inosvika pakuti it's no longer about few individuals. It's about a system, an environment that is conducive for people to operate that way. Kune mamiriro ezvinhu ekuti munhu akatoshayiwa Mwari hazvigone kuti asave corrupt. Kwete nekuti iye anoda haadi, but the system yakacreate a room for people to live. Pane nguva yekuti corruption inova a system yekuti inova a lifestyle. Yekuti vanhu vanopedzisira vasisanzwe kuti kutadza. Otherwise munhu akatotadza kuva corrupt anonzwa sekunge atadza kushanda. Nokuti pane nguva yekuti kushanda kwacho ya corruption to an extent yekuti ukasava corrupt unonzwa sekunge uri kuita error. Ukatarisa kuno kwatogara kuno kuZimbabwe, pane nguva yaenda magetsi zvekuti magetsi aiti akasazoenda mumwe musi maigona kutofungidzira kuti kune problem. Yeti kuenda kwemagetsi ndo yaiva problem. Saka akasvika pakuenda every day zvekuti vanhu vaitoziva kuti garara rawabika kana uchida aina manheru ukada kuita zvakati tanguva yakati. It became a system yekuti taishanda nezviripo tazvijaira. Zvekuti pane pakatanga kuita zvinhu zvichinja kuti magetsi hachaenda, ndo patakatofungidzira kuti asi kuti anodzima akanganwa kudzima here kana kuti kwaane problem. Why? Because zvisiri normal zvinogona kuva normal to an extent yekuti kuva normal ndo zvatova abnormal. I don't know kana uchindinzwa ipapa. Mighty situation, you're welcome. May the good Lord bless you. So, knowing the real enemy, zvinokubatsira. It reminds me the book of Samuel 17.
2 Samuel chapter 17 nyaya David and Goliath. Toda kuti muone kuti David ari chinhu wani chaakagona kupatsanura. Goliath akauya naamabhiera anga akatakura his javelin paside. But David haana kufighta against that person. David wakakanda dombo against Goliath. Yet Goliath haana kuuya ega. Goliath akauya aine mukomana. 1 Samuel chapter 17. Makatabusha. 1 Samuel chapter 17. Goliath paanozvipresenta pamberi pevana veIsraeri anga asiri kuuya ega. Ari kuuya ane munhu akatakura ejavelin. Ari kuuya aine munhu paside pake. But that person haasiri enemy, haasiri Goliath, but akatakura weapon. So David haasi kuwaste resources matombo ake kuti reganimbo tema kamfana kakatakura zvinaka. He knows the real enemy. He knows the real enemy. People of God, hear me very well. Tikasaziva the real enemy. Tikasaziva the real enemy. Hatigone kuva ne complete victory. Tikasaziva the real disease, tinorapa ma symptoms. Tikasaziva dambudziko chairo, tinorapa ma symptoms, not the disease. First Samuel chapter 17 from verse 41. 1 Samuel chapter 17 from verse 41, and I'll read. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him. The Philistine with his shield bearer in front of him. Kurati Goliath akauya aine munhu anotakura ma weapons ake in front of him. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him kept coming close to David. But David ari kudila na Goliath, haasi kudila na shield bearer or the armor bearer wa Goliath. Ari kugona kuseparata kuti uyu kungotakudzwawo zvake kunetswawo hake, but the real enemy, the real battle, the real enemy anofanira kudila nayo ndi Goliath. There are times kuti vanhu vanopinda prayer against mamwe ma spirits. My spirits iwayo haasisipo, they are now free from those spiritual bondage. But they still wonder kuti say success nezvimwe zvinhu muupenyu zvisiri kuitika. Kureva kuti havana kugona kupatsanura kuti although there was a spiritual drive against this challenge, but now in me there is a wrong mindset, a poor way of thinking. Yava a platform yekusasimuka nekubudirira kwangu. Saka Mwari vari kuti kuna Joshua, be strong and be courageous. Haisi message against the enemy. I message to empower you. I message yekukuzivisa kuti mauri manje chandakutarisira nechandakuda. Be strong and be courageous. Jesu wasimuka mudutu, muboti dutu remhepo rasimuka. He rebuked the wind and he said to the sea, be calm. He is not rebuking the sea. He rebuked the wind. The challenge was the wind. So my waves are going hit against the boat. Imvura iri kurova against the boat. And a boat must respect water. Enemy yapinda pakati inoda kuti munhu agone kusvika paanovenga mvura. Yeti chinoda kuvengwa imhepo iri kusunda mvura
kuti pave nemawaves ari against, ari contrary to the boat. Munoziva here kuti chinhu chakanaka chikaperekedzwa nemhepo yakaipa, vanhu vakasagona kupatsanura nekuziva the real enemy, vanovenga chakanaka chiri kuperekedzwa nemhepo yakaipa. Gamba vanofanirwa kuvenga mhepo yakaipa iri kukonzera zvakanaka kubhihevha sekunge zvisina kunaka. Pane nguva yekuti mukadzi anoshungurudzwa muwanano nemurume, uchiita pass on information kuvanasikana vake kuti varume havasi right. Remember pane mwe clip yandaitaura kuti vamwe vachiti varume imbwa chaidzi, varume havasi right. Information iyoyo haisi truth. The truth inofanirwa kupatsanura information iyoyo. Why? Because mwana wako wawapa information iyoyi, paachapinda murelationship ari kupinda aine knowledge kuti these men are dogs, these men are not good. Yet half truth yakaitwa person kubva kuna amai nekuda kwekuti personal experience, haisi research iri complete, personal experience yavatora senhau inoraramika mazuva ese muupenyu hwese nevanhu vese. So munhu ari kupinda murelationship muwanano ari kupinda aine mindset iri defensive, aine mindset iri kudefensive side kwekutoziva kuti pano ndarorwa nembwa, pano ndarorwa nemunhu asinganzwisise, pano ndarorwa negandanga nemhondi. But vari mai vakaita pass on information kana kuti vana vakakura vachitoona mai vavo vachiabhuswa nababa. So vanasikana vanobva vakura nepfungwa yekuti ndo zvinoita varume, yet haisi complete truth. Ndo zvakaita murume wamaigara naye pamba, kwete ndo zvinoita varume vese. People of God, hear me very well. Tikasagona kupatsanura mhepo iri kusimuka against the boat, tinopedzira taita rebuke the wind and the sea. But Jesu wakapatsanura, he rebuked the wind and he said to the sea, be calm. Kuziva kuti mhepo ndo iri kupusha mvura kuti ibehave in a way yekunge mvura is right. Gamba mvura iri right, there is a pressure iri kungosimudzwa nemhepo. Saka agona kupatsanura. Kune vanhu vaabhusa mari zvekuti mumwe unosvika pakuti aiwa munhu ukatova nemari so unogona kudada, una respect. Ukatova nemari zhinji unogona kuita zvakati zvakaipa. But iri nyaya yekuti kune munhu akabata mari yakanaka akava nemhepo nepfungwa yakaipa. Saka vanhu havana kuzogona kupatsanura kuti imari iri kushandiswa zvakaipa nemunhu ane pfungwa yakaipa. I remember there was a saying concerning my musicians from long back. Vanhu vanoridza, vanhu vanoimba havasi vanhu vari right. Gamba kuva talented in music haisi character, talent. Character inobva pamunhu ari talented. So people they differ. Sa ukasagona kupatsanura chipo chekuimba neurombe hunova character yemunhu, unofamba nemazwi anoti vaimbi, musicians, marombe. Yakava a popular saying mumazuva ataikura, zvekuti vanhu vaitreata musicians sevanhu vasiri right. Even the footballers, vanotamba bhora, nekuda kwekuti takakura tichiona vamwe vatambi vebhora vaibhehave in a way isina kunaka. Saka hatinagona kupatsanura kuti kutamba bhora italent, igift, but kurarama upenyu hwakadai ichoice, icharacter yemunhu ane gift iyi. Saka dzimwe nguva vabereki vakatadzisa vana vavo kuita zvimwe zvinhu muupenyu zvavari talented, nekuti kwakava nemarong role models. Anga ari talented akararama upenyu husina kunaka. Saka mwana paakada kuita pursue gift yake iyoyo, vabereki vakamudiscourage nekuti kune vanhu vavakaona vaiva gifted in that area vakafa vari marombe.
pasina zvaachiva nekuita muupenyu. Kuti vabereki vakatadza kupatsanura chipo neunhu. I don't know whom I'm talking to, but zvinogona kuita kuti une mwana wako ari gifted in a certain area, but nekuda kwekuti kune vanhu vari gifted in that area wawakaona vachirarama upenyu husingaiti, vamwe vacho they ended up taking drugs, vari musicians or footballers. Saka ukaona mwana wako akuridza gitara, akuda kuita zvinhu zvemusic, unonzwa sekunge akuenda kumadrugs, akuita rombe. Uchagona kupatsanura gift necharacter. Dai Mwari vatibatsira taziva the real enemy. Why? Because ukaziva the real enemy, ndo paunowana the right solution. Ukaziva the real enemy, unowana the right solution, the right and quick solution. I remember in a song yakaimbwa na the late Oliver Mtukudzi, wekuti tsvaga chaita musoro uteme. Headache inogona kuva headache ichikonzerwa nekuti mwiri wako hauna mvura yakawanda, but unogona kutenga pain killer kunyararidza headache, but headache chaingova chiratidzo zvekuti une less water mumwiri mako. So kuziva the real problem or the root of the problem kunoita kuti uve ne right solution, nokuti tine vanhu vari under a demonic attack. Kogoita vanhu vekuti they are not under any demonic influence, they lack knowledge in natural things, in natural understanding, but still vanenge voramba vachimuvha vachienda kundosika spiritual help. Yet ndi Joshua zvake atoona Mwari wake, but he lacks courage and to be strong. Pane nguva yekubatwa pamusoro nenguva yekubatwa mukati memusoro. Hama dzangu, ndafara kukonai. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakurwirei. May the good Lord bless you, may the favor of the Lord be upon your life. Munamato wako newangu mangwanani ano ndokuti Mwari ndiratidzei the real problem. Nokuti pane nguva yandinofungidzira kuti there are people against me, yet I'm the one who is against my life. Pane paunofungidzira kuti ndakamakwa, gamba ndine zvandinoita zvinodenha kumakwa nevanhu vavo, kureva kuti ini ndava a means, a channel ekuti kuita kwangu kunokonzera kusagamura. Let's say you are a lazy person at work, but mupfungwa mako ungova nemind yekuti vanhu kubasa vanondivenga. Truly havana option, because they cannot just welcome your laziness. Vanoda kuti muite basa nemazvo zvifambe zvakanaka, and you are lazy and you complain that people hate me. Usati wa complain that people hate me, just check how you relate with men. Pane zvinoda kutariswa kuti uone, kuti ugone kuziva. Samuchiona kuti chiremba anodiagnose, ane zvaanogona kutesta nekutsvaga. Unonzwa vanhu vachiti aiwa akatestwa meningitis, aiwa akatestwa HIV, akachekwa sugar, akachekwa zvakati. Tine zvinhu zvatinofanira kumbotarisa kuti am I not lazy muworking environment yacho. Zvinoita here kuti vanhu vangokugamuchira, vangokuda nezvauri gamba kana zvauri zvichifanirwa kuva neimprovement. Ngapave neshanduko zvinhu zviendeke. Ndinobata nguva ndinoita zvinhu nenguva here. Tanga kudiagnose wega upenyu hwako usati watsvaga prophet. Iwe imbomira panzvimbo, because you know yourself better. Kuti hapasi apa ira, hapasi apa ira. Apa hapana kunaka, let me improve apa. Apa hapasi right, regai ndigadzirisa apa. Nokuti pamwe pacho uchitarisira kuti maybe ndichanamatirwa dhimoni racho roenda, varoi vacho vandisiye. Varoi vacho hapasisina, dhimoni racho hapana. You lack courage. You are not strong.
and you are not courageous. Mashoko iwaya anoita sekunga angori natural. Anenge atori mashoko aMwari. Be strong and courageous. Know that the Lord is with you, but be strong and be courageous. Samuchiona kuti muna Jesu maiva ne two characteristics: the Lion of the tribe of Judah and the Lamb of God. Kurava kuti zviri zviviri aigona kuzvibalansisa. Paidiwa kuti ave ne courage as a lion, ne strength as a lion, ne skill as a lion. Aita saizvozvo. Paidiwa kuti angova humble, adzikame, ateramire like the lamb. Painita izvozvo. Ari Jesu wamasimba ose akabvuma kubatika, akaiswa pamuchinjikwa wakamurovera as a lamb. As a lion haana kuramba akaroiswa muguva. He rose up in power. People of God, hear me very well. Mwari werugare, Mwari wenyasha, vatichengete, Mwari wenyasha, vatigonese. Muswere munyasha. Baba ndinonamata muupenyu hwevana venyu. Ndataura ruoko rwenyasha nekubata kwenyu kunoshamisa. Every system iri kufighta upenyu hwavo. My enemies are going to rise against their marriages, against their business, against their lives. Expose them, Lord. Ngabuditswe pachena. Vana venyu pane need improvement, pane need yekuva strong and courageous. Help us to discover that and do it. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.